wedu ari kumusoro kudenga, tiri panapa kuti mumutaure nesu. Tabva kwakasiyana siyana nenyaya dzakasiyana siyana, tiri mumazera akasiyana siyana dzinotiremera dzakawanda kupfuura simba redu, asi tine kutenda kuti mitoro inoturwa paKalvari. Tirapei mwoyo yakatsemuka, mugotipa simba, nokuti magara munaro simba racho. Chitisvikirai tose namazera edu, sabata richindopera, titi Jehovha vatibatsira, nokuti takumbira muzita raJesu anogara nokusingaperi. Amen. Number 213. Jesu mnunuri wangu, murirwi wangu, ponesimu nyaradzi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, murirwi wangu, handina imwe hama inopinda imwe, uri chichangu changu muupenyu hwese, kana ndava mudima apo ndinochema. Jesu mnunuri wangu, murirwi wangu, handina imwe hama inopinda imwe, tenzi ndomusimbi irashama riyeini, tinokunda kupinda vanhu vese pasi. Jesu mnunuri wangu, murirwi wangu, handina imwe hama inopinda imwe, uri rufaro rwangu pasi redima, ndofara nemwikwa hazvo mudangaro renyu. Jesu mnunuri wangu, murirwi wangu, handina imwe hama inopinda imwe.
hymn 116. Uzerene kunetswa hauna nzvimbo ya Jesu wabatwa nemirau hauna nzvimbo ya Jesu amire pamsiwo guguta munze onyengerera hauna nzvimbo ya Jesu unopambadza nguwa hauna basa ra Jesu usapambadze simba hauna basa ra Jesu hauye sikukunda kana kuwana mweya naita warasika hauna basa ra Jesu unotsvaka ufumi hauna nguwa ya Jesu usingabati basa hauna nguwa ya Jesu rufaro neufumi ndizvozvi zvaunoda kuedza kuzvifadza hauna nguwa ya Jesu watakura zvenando hauna mchero wa Jesu hauna mamisumbu hauna mchero wa Jesu hauna kana chiro kuripa basa rako hauwa nirufaro wewokumbana na Jesu Kazwai sangano jeni la Mwari. Kazwai church. Yepi Sabbath church. Wonderful. Toda kutenda Mwari pamangwana ano. Tichitenda nenyasha dzavatitira dzekuti mutsatiri vapenyu nekutitendera kuvapatendere kusongana.
kutenda zvikuru nekutitendera kuti tange gore tiri patsoka dzaJesu. Mwari wokudenga ngakuitirai zvakanaka, ngakukomborerai, ngakuropafadzai pazvese zvatanga tiri kunamatira pama10 days apo taakuinda kundopendera. Mwari angatiitira sekukumbira kwedu. Tinoda kufara zvikuru nehama neshamwari vatasangana navo mukati mezuva ranhasi, vatanga tisiri kusangana pakati pevhiki, tichitenda nyasha dzaMwari nokutichengeta nemawandiro atakaita aya. Zviri obvious kuti wakatogara padhuze nemunhu wausina kumbogara naye, ende pamwe pachona anenge akatochena kupfuura, uchimutarisa, uchimubira, uchinyatsoona kuti hairstyle yazoti pfuurei yangu. Saka nekamwe kumutarira kekuti asingaona basa naye asi une basa naye. Saka chitongomutarira, alright, titongoita head on. Yes, womupa a firm African handshake. Uchinyemwerera, handirika. Pakati pevhiki taishandisa fake smile. Saka mupe fake iyo because nozati wakatotsamura kuti akachena kupfuura. Saka tomhoresa oti neighbor. Kana akatsvuka sei nobva wati you are the light of the world. Then kana akadzorwa brightness wobva wati darkness shall not prevail. Alright. Tinotenda. Alright, kuti asakuoneka wobva wati ende wakanaka kana wakagara muchechi. Alright, tinotenda. Toziva kuti kana muri ku6 days uko munenge mangoita zvamunenge makaita, but kana riri sabata vanhu nevarume vanenge vari beautiful. Toda kutenda Mwari akanaka. Alright, chiregai tipinde mukati meBhaibheri. Tidzidze pfungwa Elder vati yatakajaira. Ina ndigoni kushandira nezvinhu zviri complicated. Ndinotya. Saka regai tingoenda pane yatakajaira iyoyo. Tingondoona pfungwa mbiri dziripo tobva tapinda museason of prayer. Tiri mubhuku raMatthew chapter 11. Tichandoverenga pana vhesi ya2 kunosvika pana vhesi ya7. Elder nhari masvika handitika. Amen. Kana wakagara padhuze nemunhu asina Bhaibheri unongomutarisa wodzungudza musoro kuti zvakaoma. Unongotarisa wivi, wotarisa kushaya Bhaibheri wongoti zvakaoma. Unongotarisa lebho rakapfekwa nekushayiwa Bhaibheri wongoti Mwari ngaakubatsire. Pamwe pacho pada kuti utomuudza ngoti Mwari ngaakubatsire. Alright. Musoro wenyaya unotiwo mibvunzo dzoupenyu. Mibvunzo dzoupenyu. Ndoziva kuti tine boka remayouth. Mayouth anoda kuti ushandise language inogona kuva easy kuti vadigeste. Kumayouth kana muchinyora pasi unongonyora pasi kuti asi Jesu bho here. Iyi ndiye mayouth aisiye public consumption. Kuvakuru mibvunzo yeupenyu. Andei pana chapter 11 pana vhesi ya2 inoti 2 verse. Zvino Johani ari murutorongo wakanga anzwa mabasa aKristu. Akatuma shoko navadzidzi vake vaviri achiti kwavari, ko ndimi iye wakanga achinzi unouya here kana tichakatarira mumwe? Jesu akapindura akati, Elder, mavhesi akadai anovhundutsa. Pana inzwa here? Itangei. Inzwa ichechi ngatifambei, ndoda kuti tibetserane kuona zviri pavhesi iyi. Inzwa vhesi 2:11. Zvino Johani ari murutorongo. Johani. Aiwa, regai chechi tiwirirane atidi. Pai. Ndobva ati kudi. Wakanga anzwa mabasa aKristu.
akatuma shoko navadzidzi vake vaviri ya achiti kwaari, ya ko ndimi iye watanga takamirira here achinzi unouya? ari kubvunza izvi ndiani? Ari pai? Muturongo. Kana tichakamirira mumwe? Ya Jesu akapindura akati kwavari. Iwe mhinduro yemukuru. Jesu akapindura akati kwavari, ya endai mundoudza Johani ya zvamunonzwa nezvamunoona. Verse 5 zvokuti mapofu anosunudzwa, off topic, zvirema zvinofamba, off topic, vane maperembudzi vanonatswa, vematsi vanonzwa, ya vakafa vanomutswa, ya navarombo vanoparidzigwa ivhangeri. ya Wakaropafadzwa iye usingagumbutswi neni. mhinduro yenyu inotogumbutsa iwe. Mawaire mubvunzo wabvunzwa naJohani nemhinduro iri kuwa nemukuru kutorebesa mhinduro senge zviri kupindurwa zvacho zviri kuwirirana nezvabvunzwa. Asi Jesu boy, mubvunzo wabvunzwa naJohani unotyisa, mhinduro iri kupindurwa naJesu inotowedzera kutotyisa, nemhaka yekuti iri kuita senge haisi kupindura mubvunzo wabvunzwa nomukomana. Mukomana abvunza zviri straight, ndimi here Kristu wakanga achinzi unouya, kana kuti tichakamirira umwe? Mhinduro yoti indai munoudza Johani kuti mapofu ari kuona, zvirema zviri kufamba, vakafa vari kumutswa, varombo vari kuparidzigwa evhangeri. Eudhanari, ndaizipigwa mani pandakawa mhinduro idzi pachiiswa vanhu magroups. Varombo hakuna kunzi vari kupiwa mari, because ukavapa mari inonotengeswa mapila emagetsi kwai tavona akachipa. Varombo havapiwi mari, vanoparidzigwa gospel rigadzire mindset. Nokuti tikavapa mari mindset isina kugadzirwa inonotengeswa pila ramagetsi kwai rakachipa zingaita. Usapa murombo mari. Murombo ngaagadzirwe musoro first zvinofungwa. Pamwe pacho pavanonamatirwa vakabakwa musoro vanofanirwa kutombobvisa musoro, votora njere ndozoda kubatwa kuite musoro. Karora mukadzi asina njere musoro munotambura nokudya majigisi kusvikira Jesu acho. Mari yekutenga stand unoona itengeswa face powder nefoundation. Votatsa kuona kuti uyu ndounei murombo. Urombo huri mufungwa umu. Zvikanzi varombo hatisi kuvapa mari, vangajaira. Ngavagadzirwe mujere negospel. But handipo pane nyaya kungopfuura kuti chingodongorerawo zvedu kanzuro yemunotoni tichinda Harare. But mubvunzo wati iwo ndimi here Kristu muchauya? Mazodza pazasi pacho nanaiti kudi uchawa Jesu akuindira mberi. Verse 7. Ava vakati vachienda vadzidzi, Jesu akatanga kuvudza vanhu vazhinji ya pamusoro paJohani akati, ko Jesu makutaure zvaJohani zvamamuchifanirwa kutaura varipo vainda. Ende pamusoro pacho kwai wakaropafadzwa asingagumbuswi neni. Mhinduro yenyu inogumbusa kai? Inei nezvokuti ndiri nenyaya yandataura panapa. Kwai kudii? Ndobva ndambira akati kudii? makanga mabuda kunooneiko kurenje? Iyo Rutsanga runozunguswa nemhepo here? ya Verse 8. 8 Ko makanga mabuda kundooneiko? ya Munhu wakapfeka nguvo nyoro here? ya Tarirai, vanopfeka nguvo nyoro vari mudzimba dzamadzimambo. dowa Asi makanga mabudireiko? ya Kuzovona maprofita here? dowa Hongu ndinoti kwamuri, ya unopfuura kwazvo muprofita. dowa Nokuti ndiye wakanyorwa pamusoro pake zvichinzi, ya tarirai ndinotuma munyai wangu pamberi pako, eka uchakugadzirira zhira yako pamberi pako. dziJohanika. Luke chapter 1 verse 39 to 41. Ko uyu murume ari kubvunza mubvunzo wakadai ndiani? Iyi murume ari kubvunza kuti ndimwe here Kristu, ende ari kunzi ari mujere. Hazi kukembisa waiti? Ari kubvunza ari mujere. Who is John the Baptist to ask this question? Luke chapter 2
vhesi ya2 vhesi ya39 to 41 profile yemutindi ari kubvunza 39 ya1 ya namazuva iwawo Maria akasumuka ya akakurumidza kuenda kunyika yamakomo ya kuguta reJudhea ya akapinda mba maZakaria ya akakwazisa Elizabeti. eka Zvino Elizabeti wakati achinzwa kukwaziswa kwa Maria ya mwana akakwakuka mudumbu rake. haleluya muri kwere chechi yamwari hatichadi kugarapo nekuda kwenguva manya pana John chapter 1 pana vhesi ya29 kusvika vhesi ya30 John akazvarwa 6 months before Jesu. Maria paakagamuchira meseji yekuti uchazvara mwana anonzi Jesu, anzi akabva amhanya kuenda kuna Elizabeth mai vaJohn the Baptist. Paakandosvika kumba kwaElizabeth, anzi akandokwazisa Elizabeth. Achikwazisa Elizabeth, John achiri mudumbu, anzi akatanga kukwakuka so. Nemhaka yekuti anga ari kukwaziswa neakatakura muponesi. But aifangwa kutanga kundogadzira nzira yamuponesi ndiJohn. John chapter 1 verse 39 25 kusvika 30 inoti verse 25 ndiani ari kubvunza kuti ndimwe here Ishe muchauya kana kuti takamirira umwe. Inoti vakamubvunza ya vakati kwaari kana usiri Kristu kana Elia kana vaprofita unobhabhatidzireiko? Johani akapindura akati ini ndinobhabhatidza nemvura eka asi pakati penyu pamire mumwe wamusingazivi eka ndiye unouya shure kwangu ya asi ari mberi kwangu eka wandisina kufanira kuti ndisunungure rukanda rweshwangu yake. eka Izvozvi zvakaitwa paBhetania ya mhiri kwaJorodhani ya kwaibhabhatidza Johani. eka ava mangwana vakaona Jesu achiuya kwaari akati ya tarirai gwayana raMwari. ari kutaura izvi ndiani? Rinobvisa zvivi aiwa chechi ine vanhu vanonoka kubata vachikurumidza kukangamwa. Ari kutaura izvi ndiani izvi? NdiJohn. Vanhu vari kuuya kuzobhabhatidzwa, John ari kubhabhatidza vanhu. Then vanhu havasi kutomboona kuti Jesu ndeupi, vaingonzwa because John ndiye akaparidza first advent of Christ zvine simba. Saka Jesu ari kufamba ari kuuya kuzobhabhatidzwa naJohn. Vanhu havatozivi, ndobva John ati tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika, achitoudza vanhu kuti uyu ndiye Jesu kwete ini. But the same John akaudza vanhu kuti tarirai Kristu uyo ndiye ari kubvunza kuti ndimwe here Kristu muchauya kana kuti takamirira umwe. Mibvunzo dzoupenyu. Asi Jesu boy, murume anonzi John anga asina kuchipa. Chapter 3 yaMatthew pana vhesi ya13 kusvika vhesi ya15 inoti kudii iwai timbonzwa kuti murume uyu nemhaka ye abvunza mubvunzo ende ukaratidza kuti washaya mhinduro inomugutsa. Inoti kudii vhesi ya13 eka zvino Jesu akabva Garirea ya akasvika paJorodhani ya kuna Johani ya kuzobhabhatidzwa naye. ya Asi Johani wakaedza kumudzivisa akati ndini ndinofanira kubhabhatidzwa nemi, ya ko movuya sei kwandiri? ya Asi Jesu akapindura akati kwaari ya chirega hako zvino, nokuti saizvozvo zvakafanira kuti tizadzise kurarama kwose. Luke chapter 3 akamurega. pana vhesi ya12 Jesu ari kuinda kuna Johani kurwizi Jorodhani kundobhabhatidzwa naJohani. Asvika kwaindobva ati aiwasva imwi Jesu handingakubhabhatidzika, ini basa rangu raingu vari kungomanya ndichivaudza kuti muri kuuya, yekubhabhatidzwa yaisi yangu. Kwai Jesu akati aiwa no nditondibhabhatidza. Zvikanzi aiwa zvina kudaro kanzi zvakafanira kuti tizadzise kururama kwose. Kwai ndobva apinda Johani ndokubva abhabhatidza Jesu. Saka Johani paari kubvunza mubvunzo kuti ndimwe here Kristu muchauya, dei Jesu aida kungopindura zviri a bit stubborn white, ko wakabhabhatidza ani? Varume John anga asina kuchipa kumira papulpiti panapa, murume waikuza. Ndo varume vaizviti mina ng'in'uferere.
foko kuuya wakaisa cleavage panze. John akamira papulpit apa, waiparidzirwa ukarutsa ukandobhabhatidzwa futi. Kusenda manude pics muchechi, kuinda paTikTok muchechi, John akamira panapa. John waifyuma moto kusvikira vati ndiwe Eliya. Akati no, kwauri muprofita. Akanzi no, ndandini John. Basa rangu nderekuudza kuti Kristu hadi marara akadai. Kuita small house nguva yaJohn. John waibhoila papulpit ende waikuza nesimba. Waingova nemharidzo 110 mukai usheko hwekudenga kwaswedera ende anga asinganyaradzwi. John ukandoverenga Desire of Ages inokuudza kuti Zakeo mharidzo yakamutendemusa first ndeyanga yaparidzwa naJohn. Jesu wakangouya ongopedzisa, but nyaya hombe yanga yatangwa naJohn the Baptist. Akamuparidzira Zakeo, but message yaJohn it was too strong for Zakeo to digest. Akati akani ndingatende ukipano pari kushisa. And John anga singatendereri. Waitokuudza kuti repent, otherwise ukaregedza demo ragadzikwa pamuti usingatendeuki, muti wose usingabereki zvibereko, uri kutemwa wokandigwa ine unquenchable fire. John waiparidza ende John anga asingangoli zvose zvose. Iwe unodya chero nezvimwe zvinhu zvisina mazita zvakangopiwa zita zvikaima things. Iwe unovata chero. Murume womunhu hauvhunduki. Unongopfimba chero. Not John ari papulpit panapa. John waiti akakuza vhangeri matax collector vakamanya. Vakandosvika vakati, "Nai Jesu, what then shall we do?" Hana kuinda akati varume ndokuza zvokuti vakauya voga vati todi. Zvikanzi musanyanya kuwedzera chipimo pakutora. Tax collector ndobvanza varume vhangeri rikairi. You cannot resist. This is the gospel of the kingdom. Masoja akauya achida kutera zvikanzi muri kuda kutotera. Inde kuna John. John akaparidza masoja akabuda mubharaki. Vakagara muchechi semagariro amakaita, vaona Gunners rapindira. Madishi baba vari kupisa, ndikwati pane mufisa ari kupisa. Akabereka pfuti AK-47 akati raJohn I cannot resist it. Achivavona ndobva tochinja mharidzo kanzi yumakomana maGunners, rob no one by violence, be content with your wages. Vakomana vakati kana zvadai so mvura zhinji topinda. John was a mighty preacher. Jesu akutsanangura vaenda kunonzi pane akazvarwa nomukadzi kuvaprofita hakuna unogona kupinda kundodai. But murume watiri kutaura aitonzi John the Baptist ndiye ari kubvunza kuti ndimwe here Kristu muchauya kana kuti akamirira. Kana zvichibvunzwa naibhabhatidza kuzoti iwe waibhabhatidzwa. Mibvunzo youpenyu. Mibvunzo youpenyu. Une vanhu vakanditarisa vane mibvunzo youpenyu yekubvunza kuti ndimwe here Kristu kana zvinhu zvakadai. Takanamatawo pama 10 days taitofasta, asi tine imwe mibvunzo isati yapindurwa. Takatsanyira idzi nyaya idzi kubva kudhara, asi mhinduro yachona haisati yasvika. Ende ukaita zvokutamba mhinduro yaJesu inogumbusa, nokuti pamwe pachona anogona kurega munzwa uri munyama. Ukamubvunza kuti koma regereiko munzwa uri munyama, oti my grace is sufficient for you. Asi Jesu boy, ndiri kutaura namai panapa nababa panapa vane mwana wavakaendesa kuECD yechechi. In fact paakangozvagwa akauya akanamatirwa navafundisi 4 vakabatana mavoko kudai. Vapedza ndobva vagwina mavoko kudai kuperekedza prayer kuenda kudai. Ende wakazvarigwa pakempi meeting. Akagamuchirwa namavoko anga abva kundopa zvidedzero. Ende vaigara padhuze nechechi.
achigeza mvura yainge yabuda mubaptism upu achinda kuchikoro, achidya chingwa chezvipapata chachasara pachirayiro, akaenda paHillbright, abva paHillbright akaenda Riverside, abva Riverside tikamudzosa paNorthwood, abva paNorthwood tikamuti Anderson, abva Anderson Hanke Lower Gweru Solusi Andrews ndiye ari kuuya akabata kotuku paintu. Jesu ndimwe here pamwana? Mibvunzo yeupenyu. Pane paunogara pasi wakatarisa zvinoiswa nemastatus evana vako kuti nhai Jesu chii chandaifanira kuitira munda wangu womuzambiringa chandisina? Chiuya rakabatwa momuzibirira sei mbori fila ikambowati black label rodiya. Iwe uri prayer band leader uchinamatira nyaya dzevamwe dzichifaya dzako dzichita wese. Tinoibvunza mibvunzo iyi, ndimwe here Kristu munouya kana kuti chakamirira umwe? Ende John haana kupabuda, akaramba arimo mujeri. Madzimai edhoka kuda paJudea Central vaona Jesu arimo wakagara. Madzimai edhoka ndobva aenda kuseri kanzi toda novhizitira Pastor John. Ndobva vavofoma chigwiyo. Musati dhoka inongofoma zvimwe zvigwiyo zvinongofomekwa seri kwetende kana pari pamuchato. Ndobva vatanga kuimba chinzvisa dhoka yauya, dhoka yauya, dhoka si yauya, yauya. Vakabata zvimasipo zvima-green bar, zvimatauro zvema$40 zve neraisi rakasara paguest day kuvigira Pastor John in prison. Jesu akagara. Ndobva vasimuka zvikanzi toda kutenda Mwari, madzimai edhoka ndinongozati pastor vedu vakasungwa. Setsika yedu iya tichaenda tichindovashanyira. We-first prayer takatomusarudza kudhara, anenge ari superintendent takatomusarudza kudhara. Pangosara weshoko. Vaifungidzira senge Jesu asati pashoko covered ndini chaita devotion. Jesu zi. Hapana here anokwanisa kuti pa devotion mukaregedza kusumudza mavoko ndichadoma, vakafungidzira senge vachaona Jesu achiita pressure achidai. Jesu zi. Ndokubva madzimai aenda kundoona John, Jesu kana kutsikako aripo aiparidza nezvecoming yake, akasungwa iye akaramba ari zi. Kusvikira John otuma vadzidzi, indai munobvunza Jesu kuti asi Jesu boy haana kugara atsikako, kana kumbotaura nezvake. Kwai rimwe zuva ndobva kwaitwa pati, mapati enyaya. Ngotarisa ripedo noti mapati aya. Pati yaHerodi, chimwe chimusikana chainzi Salome, ndobva chainda chikandotamba. Ukaona chimunhu womudzimai akatamba, pane zvezvirehwa. Hakuzi umambo hweBhabhironi huri kurehwa. Hakuzi umambo hweMedo Persia huri kurehwa. Hakuzi umambo hweRoma. Hakuzi kuma-divided kingdoms. Umambo hweGirisi. Hapanawa vachandobvunza kumba. Ukaona chimukadzi atamba, pane pari kurehwa pari kutamba. Salome kwakurova mageti down mapiano pamberi pemaofficials namadelegates. Zvikanzi kamutambiro aka kane kadhata. Zvikanzi Salome matambiro aita anoda kubhadhakwa. Unode kutamba kupfuura muridzi webhawa. Muridzi webirthday haana kutamba, iye akatamba kupfuura muridzi webirthday. Ndobva abvunza kuti unodei? Zvikanzi akamanya kuna mai vake akati mama ndodei. Asitorina kana sarudzo futi. Mama garazha ndodei. Inda unoti ndoda musoro waJohn uri mundiro. Ndobva amhanya akadzoka akasvika akati ndinoda musoro waJohn uri mundiro, because mai vake vanga vakamakana naJohn kuti anga aparidza evhangeri kuti hamufanirwi kutorana nomukova. Makaita mupombwe vhesi inoramba. Haana ambotsvaka mavhesi akapfawa kuitsvaka madhikoni 5 achandova namatira. Mombova kuti mudhu yavo iri sei kuti tivabudze. John akati mina nginguferere. I call a spade a spade. Kana usingadi denga itenda upone ramba ufe.
ukaramba Jesu panyasha mosangana pahasha ndapedza ndini John kaya unonyepa chabhadhara nemusoro wako. Kwai Herod wakaregreta nedecision yangaita, but nemhaka yekuti angaita mhiko pamberi pevanhu, John wakandogugwa musoro sebroiler. Ana kupabuda. It was from bad to worse. Mibvunzo youpenyu. Kune vanhu vane mibvunzo youpenyu. Vari kubvunza kuti ndimwe here Kristu muchauya. Ndakaroorwa na youth leader. Ndikafarawo nchindaroorwa nemunhu womuchechi. Tichangoti gare gare. Ndobva ndabata pamuviri. Tichangoti gare gare kwakundotestwa. Ndichangoti gare gare kwakuudzwa kuti ropa renyu harina kuchena. Nemunhu wemuchechi here. Nemunhu wemuchechi handisi kuramba. Unoziva kuti why yemukadzi ari kurohwa nemurume wake asingapindi chechi, newhy yemukadzi ari kurohwa nemurume anopinda chechi. Mawai maviri iwayo akasiyana volume iwayo. Kurohwa nemunhu anomira papulpit here kunzi mbama kudai. Tinoita mibvunzo. Ndimwe here Jesu mainzi muchauya kana kuti chakamirira mumwe? Tine vasikana vane mibvunzo pano. Very active kupathfinder. Very active kuadventure. Haana zunde raasingaindi, but mawandiro akaita mazunde akaita ndo mawandiro akaita madisappointments. Ndimwe here Jesu muchauya kana kuti chakamirira umwe? They are trying kubatanidza kuti zviite. Hapana project yasina kumbokanda tenda, but zvake zvinongofira zvoda kuita. Unoita mibvunzo. Tithe and offering uchibvisa 150% correct, but unoita mibvunzo. Ndimwe here Jesu kana zvinhu zvangu zvichingofoila? Mibvunzo youpenyu. Tinomubvunza Jesu kana taita mibvunzo. Ane mibvunzo kuti mota inonzi yaita head on, breadwinner kwakufira passport, agraduate, mwana akatarisirwa nefamily yese kuti maybe family ichasumuka, kongonzi achibva kugraduation vakafarisa neshamwari dzake ndiye oga akafa. Tinoita mibvunzo. Atirambi kuti rufu ruriko, paripo panozvibvunza kuti nai Mwari, baba vangu vangafa ndichifanirwa kutanga university. Vanhu vanochata white wedding igoimbigwa nemagrupu nemakwaya, kundoti mumarriage mwana zero, vachinamata vachita senge vachamira negufu. Vamwe vafana vongoita musikawa vachibva kuchikoro, kurarana muchibage sembwa kwakupuwa namatwins. Unoita mibvunzo. Jesu boy. Kune vanoziva test yemamorning after, kune asingatombozivi izvozvo akatendeka, ndiye ondowira mudzenge rirakadai nai Mwari. And agara ava ene 38 years akashindira chirini chawana, ndiye ongokaruka amitiswa. Tinoita mibvunzo. Jesu boy. Mibvunzo youpenyu. Mibvunzo youpenyu. Apa nacho chinorwadza sokudza kunzi nadhokta, handina zvandiri kuona. Apa mabhadhara 15,000 hatina zvatiri kuona. 15,000 kungoudza kuti hatina zvatiri kuona. Apa une vana rudanda uchiko. Tinoita mibvunzo. Tinai Mwari, makatendere mudhara uya achizorora tisati tasvikawo apa. Ndiani achatipawo advice dzeupenyu? Panonzi hamuna kurongeka, isinyaya kuti hatina kurongeka, takashayiwa vanotirongedza. Vamwe pavanenge vachiposta kuti happy day this day, ndochati ndoposte because baba vangu vakandiramba, ende chinorwadza vanoda kuzouya musi wokuroorwa kwako vachitaura ndini baba. Vachiomesera mai vako vakakurera vachidonhedza musodzi vachiita mari yokutengesa madomasi achimbokahwa nekanzuro vachishingirira baba kwakuuya wava ne25 years kuuya koklema yakawanda. Tinoita mibvunzo. Asi Jesu boy nemibvunzo youpenyu. Nevanhu vari bhita panapa. You can hear even the type of prayers dzinonamata kuti munhu akatsamwa ari bhita pamusoro paMwari. Hatingarege kana John the Baptist akabvunza kuti Kristu ndimwe here kuzoti isu.
mana dzimwe treatment dzamunopona nastep mother venyu unotodemba kuti Mwari kufa kuri nani. Ukaona munhu azvisungirira uzive kuti azvibvunza mibvunzo iyi yashaya mhinduro. Kuzviuraya nemunakiro ndasadza unorisiya. Hapana chinhu chakaoma. Twaba kwa shuga. Watopa mapirisi eshuga. The next time akudzokera, tiri kuona kuti pane kamwe growth. Next time cancer. Apa une depression. Apa wakadzingwa kubasa. Apa une munga brain chuma kari kutodevelop. Unozvibvunza asi Jesu ndimwe here muchauya. Chii chepachechi chandisingaiti? Zvinoita senge vanofara vachiita chipfambi vachirara anyway ndo vari kuita senge vari kubudira. That's why David achiti ndakaposa ndatsvedza. Ndakaona vakarurama vachiitwa zvakashata ndikazvikubvunza kuti why? Mibvunzo yeupenyu. Utano hwaunahwo husiriko hwauva nahwe unotozviziva kuti mibvunzo sina mhinduro. Kudini Peter? 1 Peter chapter 4 verse 12 verse 13. Verse 12. Yes. Vadikanwa, musashamiswa nokunyanyisa kwekuidzwa pakati penyu. Hallelujah. Kwakauya kukuidzai. Yeah. Muchiti mawirwa nechisingazikanwi. Yeah. Asi farai zvamunogovana naKristu pakutambudzika kwake, kuti pakuonekwa kwokubwinya kwake mufarewo nomufaro mukuru. Unoziva kuti vhesi iyi make sense. Kufara indiri padeathbed. Rega nditokuudza chinhu ichi munhu waMwari. Ukatoona Mwari azvitendera kuti zvive kwauri zvatombobviswa zvimwe zvinoi poison. Nokuti Mwari haatenderi miedzo inouya kwatiri kuti ipfuure simba redu. Ukaona zvatozosvika zviri pazviri izvozvo zvatombobviswa hasha. Otherwise zvaitoda kutokuvhutsira. Ukatoona matozongo hoita ukahedi oni mukangoita tuma minor fractures waitodiwa kuti utofira ipapo. Ukaona wanamatira masituations akaita senge hapana chiri kuchinja, chinamatira Mwari ndipewo strength to sail through the situation. Asi Jesu poere marambwigwa uri kuitwa, marambwigwa uri kuitwa necommitment yaunayo pabasa raMwari unopererwa. Kune Mwari nemhaka yenyu kusangana nemadzenga. Ende chinorwadza nechekuti paanokuramba anenge arara newe. I didn't know kuti hauna dhiri. Because apedza. Ende wanga ukatopa moyo wako uchitoti ndawanawo. Ende watointroducwa kumba. Makutonzi makoti pachechi. Wakutoti kuvanhu I'm taken. Ende vanokusungirira kavafana vemazuva vanokuisa chiring. Kwako inonzi engagement ring. Ndo chicho. Kuti utsumwa here upuse. After 5 years the relationship. Munhu ongodzoka kuuza kuti I don't think this thing is working. Iwe mai vangu vachinamata kumba vachidana zita rako kuti mukwasha to be. Ndiye wouya ende ari kuuya ndava nemakore awandisa ndakutonzika off layer pachechi. Tinoita mibvunzo. Nai Jesu ndimwe here muchauya? Kana kuti chakamirira umwe? Unoziva dzimwe behavior dzavana vedu mukwasha waunounzirwa. Tinoita mibvunzo. Tisando mukwasha iye. Mama is just okay. It's only that mangomuwana nhasi anoda mazuva ko. Pasha nenge akapfeka shoti pamba. Dzakabhatanirwa mabhatana padzine airport. Chisvika pamariro unotaura kuti vakomana. Apa uri Dorcas lead. Mazibhutso yakanyorwa paside kuti hard to control. Nezikepesi rakanzi Chicago Bulls. Nechivhesi chakanzi Michigan. Namhomuzi kane dzinofizura ka. Zvaizvozvo muri pamahwani chakachaya. Iwe mundaramiswa iwe. Neutsvene hwaunozikama nahwo pachechi unoita mibvunzo. Kuti dai Mwari ndimwe here Kristu muchauya kana kuti tichakamirira umwe? Kana tichipiwa vakwasha vakadai necommitment yandine pabasa raMwari. Iye zvine zvipamba kuita senge pagame park. Nezvana
vanongo vakosiya chimwe choera shumba chimwe mbizi chimwe zhou izvezvo zvikuda kutoya bhanda naapire nai Mwari changu kuchengeta tinoita mibvunzo kuti kana vachitopa maexample ndisi tinopiwa maexample tidzorai vana tiri kutodzora asi nai Mwari mibvunzo dzoupenyu. And some of these questions were not going to be answered by our pastors. Dzimwe dzachona dzichanodzipindirwa tamhiri kwerkwese. Shungu dzaungaita neni munhu waMwari kushingirira kunge uripo ipapo. Mibvunzo yeupenyu. Kuti Mwari makazvitendera kuti ndimbogara ndine condition yakadai. Kunge mwana unongozvarwa ari HIV positive. Hana kana contribution yakaita. Kunge anozvarwa nacho. Kupinda murelationship unenge une a lot of things to explain. Chindiona ndakadai. It's like umbochema aiwa kana zvatwa zvokudana ndingatokunzira tsitsi nyaya yako ndati nditongokubatsirawo. Nai Mwari. But I didn't contribute anything. Mibvunzo yope. Christ in song. Yaiti namati. Ande pa number 240. Hanzi naPeter mufari muchiziva kuti pamuri kupindana neidzidzi hamusi kupindana nadzo muri mega. Mukadzipinda muri mega munofai muna Jesu on your side. Pamwe pacho nani Jesu unozvitendera kuti zviuye, not because he doesn't care, not because he doesn't care. That's why muimbe chita I know he cares. Does Jesus care? Does Jesus care? Vanangu vachingomitiswa changu kungodamwa kumafood committee emuchato evana vevamwe panotagwa nezvekusarongeka kunorehwa ini but ndototry fana vari kutraya they are trying but panotraya kuitawo zviri kuitwa nevamwe unotosara amuzvikwereti. Does Jesus care? Nemurume wandigere naye chinorwadza ncho unenge wakatarisa mapikicha emuchato namufundisi akakubatanidzana nesaizi yezvibhakera zvaunorohwa hazvipindirani, nemagurupu aimba pamuchato hazvipindirani. Ndiye ava nemwe mukadzi uko ende vanokutumirai mavhidhiyo vakashama nomwe mukadzi iwo nevana akafona kwaindira ngotaura nevana ndongoda vana vangu de waida vana waida kungoita vana ungada wakaita woga usina kuita nini. Vakomana nevasikana ava madisappointments avari kusangana nawo neunhu hwavafana vamazuva ano vari kuda kutoroora naivo pachavo. Tine mibvunzo takagara kudai kwete sochademba dende asina kuzvagwa kufamily yandakazvarwa. Does Jesus care? Takatarisana namapirisi andoma 5 ezvigwere 8 pamunhu 1 kutraya project inokusiya muzvikwereti. Does Jesus care? Indine maenvelope ari patreasure ndazvichengeta for 30 years ndoroorwa nemunhu wotozobuda pachena kuti ane mukadzi nevana 4 kungotanga ndakatonzi second wife. Does Jesus really cares? Mubvunzo dzoupenyu kuneta namamiscarriage vamitisana vachipiwa 3 vamwe vachiabhota kuganda mwana mudheni iwo uchimunamatira usiku nesikati. Does Jesus really care? Mibvunzo vamwene vawakapiwa unombozvibvunza does Jesus really care? Murooro wawakapiwa anyatsoona kuti Jesu mune hanya musi wawakanzi vamwene ndo musi wawakatanga kuroya unoti nhaiveduwe koiro bere racho ndotomboriziva unoudzwa uroye nemunhu anorara nemwana wako. Does Jesus really care? Kwawakaroorwa vanhu vese varight but vamwene vacho ukatumira watumira shoko
ukawanzisa wandiramwira saka ndidini. Does Jesus care? Does Jesus care? Why is it if I pray for a problem inoita worse ndikatotsanya worse? Does Jesus care? Muimbi uri kubvunza, muimbi uri kubvunza. Does he care? Does Jesus care? Does Jesus care? Ndine routine yekurwara kutozado ndinorwara muna July every year. Does he care? Asi mhinduro inoti, I know he cares. I want to pray with someone here. Ane mibvunzo yeupenyu. Vakomana chechi taita zvese. Takafanana na John. Takaenda kusina kuendwa navamwe. Chimushandira Mwari. Ndadzoka ku-effort. Ndowana message yakati, I don't think this thing can work. Ndichibva kubasa raMwari. Zvangu zvoga ndozvobiwa complex yese zvangu zvoga. Company yangu ndiyo blacklistwa. I wamuimba apindura. Oh yes, he cares. I know he cares. The fact that I'm still alive, I know he cares. It could have been worse than what it is, but I know he cares. But I know he cares. Aripoera nemvunzo yeupenyu. Sumuka uye kunotizonamata. Anoti ndiri Peter naMaruni. Ndine dzimwe nguva dzandinova Peter naMaruni. Come. I want to pray with you. Waona uchirura bobvunza vamwe una nyaya. Usazvinetsa nokuya kuno kana usina mibvunzo yeupenyu. Just sit and relax. But if you have my questions naMwari, Mwari kuchisiya tiri nherera. Tikochinjaniswa mufamily kuchengetwa nomuyo. Tomboenda kudziva resekwa, tomboenda Mount Darwin. Komakangozvitendere kuti vafe. Aiwa. Mwari ndibatsire. I just need that strength to sail through. Chakumbira sangano raMwari risumuke tive nenguva yekunamata. Those who need that special prayer. Vanoti ndiri Peter. Amana kuroorwa totodawo wese. Peter waMwari tinotodawo wakomana. Famba une dzimotikari tinotodawo. Tombotorawo mapicture nana vamwene tinotoda. Peter wavana vanoteerera tinotoda. Kuva mutano zvinonakidza but inharo dzoupenyu. I know he cares. I know he cares. Zvingatadza kumeka sense but kuseri kwenyaya I know he cares. Marriage yangu iri kupiwa seexample yekusarongeka but I know he cares. Ndanzwa namadisappointments but I know he cares. I know he cares. I know. Aribatsire. Vaomana kuzvisungirira is not an option. Mariano, for I know the plans that I have for you. Even if we are going through something tough, she's like a shake in my prayer bed. Oh yes, he cares. She got like 3 ways. But it's because he cares for you. My second group. My second group. My second group. My second group. Group rangu rechi 2. Don't mumbo hold that go
gurupu rangu nderechitu nderekuti nderevanoti Mwari bvisai masuicidal thoughts. My situation iri kuma extremes. Mwari mukasandibatsira musituation yangu ndopinda mudepression. Iva ndoti mukwire panapa pamusoro peout. I want to have a special prayer with you. I'm not going to ask you what's your issue. Varume ukaona vakomana vopinda mumadrugs dzarema. Ukaona munhu opinda mumadrugs zvinenge zviri kurema. Kushaya wokuudza. Come up front, I want to pray with you. Aungafi ndabva panapa zviti. Aungafi kuwakuchi akasara achizviuraya. Aisi mhosva yako. Situation yako de yakapuwa munhu akazviuraya kudhara. Come, my sister. Ndikutaura nemusikana anoti ndanda kungoti chero mukomana. Chero is long ane ndebvu nebase. Chero. I want to pray for you. I want to pray for you. Pavari kuimba last instance. Famba uchiya kuno kumberi. Hakuna unokubvunza. Varume, unoziva varume ndo vanonyepera kuva strong. Vachikuvara mukati. Achikuvara mukati unenge akamira achikuvara mukati yachanzodza kuti vakomana ini I'm a half dead man. Just come. I want to pray for you. Last instance. Mwari ngatibatsire. Mibvunzo yeupenyu. Just come. Verevedza uye kuno. Nyaya dzedu hadzina kutongofanana. You cannot give up life. You cannot. Ndo zvakarembera pachikomo chakaufana. To give life. Come. Come. I'm waiting for you. I want to pray for you. Sashingirira uri mucrowd nyaya dzako dzakufanana necrowd. Even if tavhara maziso tichinamata famba. God bless you my brother. Your mental state yokutaura woga yokurara usiku hwese wakasvinura ndiyo yandiri kutotaura here. I want to pray for you. Kuti Mwari akuwedzere simba. God bless you. Just come. Ari peri mwanda kujoina noti Mwari ndibatsire. Zvandoitirwa nemurume wangu zvinovava. Kuva panapa kutoshinga chaiko. Zvandoitirwa nemudzimai wangu zvinovava. God bless you. Just come. I'm waiting for you. Ina ndina mari dzokuparidza parufu rwako because wazviuraya. Andina. Andigoni kuigadzira mari dzoiyo. God bless you my sister. Just come. Uyai tibatsirwe. Tobatsirwa naMwari. Just come. God bless you. Aripo here mwanda kuvajoina. Kune vanhu vanopanga kusekerera kudzimba kupanga. Tide zvaita taigara kuno Mwari. What I'm going through is extremely painful. Ukasheya vanhu vanofunga senga unozviitisa, wakazviregererwa, wakajaidzwa. Character unayo hauna kutoita kuzvarwa nayo, ndiye kupiwa nesituation. Does he care? Does Jesus care? Ndichinamata zvoita wese. Does he care? Ndichipedza kunamata ndorambwa. Does he care? Chirwere after chirwere kuchinjanisa zvipatara ezvino wakatoende kuIndia mari yacho apana. Does Jesus care? Aiwa kanzi
tine mibvunzo inofanirwa kunopindurwa kuna Mwari. Tine mibvunzo inofanirwa kupindurwa taponeswa. We have a lot of unanswered questions. Kuita chirikadzi ndiri diki 19 years ndatova chirikadzi nevana 4. Mwari makatendere murume wangu achifira passport. Mwari ndibatsire. Mwari ndibatsire. Aripo here umwe ndakuva join. Come my brother, come, I want to pray for you. Mwari ndibatsire. Mwari ndibatsire. Mana ndakagara muHarare pari zvinhu zvazvisi kubatana. But nditori devoted kubasa raMwari. Does Jesus care? Vanhu vakutya kureceiva makozi angu vanoti ndokumbirwa ndokukumbira. Mwari handitodi kukumbira. I'm trying. Musandipfuura tenzi. God bless you. Ndakumirirai vashoma vasara uyaiti namati. I don't know what you are going through. Panoda kukusira maoko eunogona. Akugonerewo sekugonera kwaakaita vako. Kutaura munhu asati ahinda kubva zvakafirwa. Achiri kungozvibvunza. Saka Mwari ndatova chirikadzi. Saka ndatova nherera. But mazvitendererei kuti zvidaro. Ndozigwa uchirikadzi nechirwere. Nedepression. Ndozvisepi Mwari. Kuvana ava mafizi Mwari. Kubasa ndakadzingwa. Namo 5 pamunhu 1. Does he care? I know he cares. I know he cares. I know he cares. God bless you. I'm about to pray. I'm about to pray. Musandipfuura wotenzi. Muri yangu Jehovha musandipfuura. Vana vangu Mwari. Utano hwangu Mwari. Marriage yangu Mwari. Relationship Mwari sezvinoitawo vamwe. Tine mibvunzo chanopindura takumusha. Ndakunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga. Tine mibvunzo yeupenyu. Chatinetsa ndechekuti mibvunzo iyi haina vanopindura. Takamboedza kuudzawo shamwari dzedu. Dzakafamba dzakutitaura mumagurupu. Chinotirwadza ndechekuti pabasa renyu tiripo. Taifungira kuti kana tikakubatirai basa nokurevesa muchatirwira pane dzimwe hondo. Tine imwe mwoyo yedu yakatsemuka. Tine maenga issues mumwoyo. Nokuti tataita nokurevesa. Asi takaita mibvunzo mumwoyo. Tikatomboposa tatombosiya chechi nokuti tatati Mwari hamuna hanya. Kudema mune hanya maizvitendererei kuti varume vedu vafe tigonzi chirikadzi diki. Pachechi pari kugwadza tiri kutya kunzi tinotorera vanhu varume vavo. Takutotya kana kugeza kana kupfeka nokuti tiri kuudzwa kuti munotora varume vedu. Hatina kuita sarudzo kuti varume ava vafa. Ko vana vedu nhai Mwari. Isu tiri pano asi vana vedu vakarara pasi pemabridge vari mumadrugs. Kune mhaka takaitwa maprayer band leader, iwo maprayers edu achita senge asi kupindurwa. Tiri kukushandirai semadhikonesi asi varume vedu vane pfambi kunzoko. Vana vedu havana ari kubhadharira fees asi kuri kubhadharirwa vepfambi. Ko basa renyuwo zvatiri kuita nhai Mwari. Taita mubvunzo pautano. Kuti zvirwere 4, machronic diseases 4 pamunhu 1 here. We are worried because we are human beings. As tanzwa muimbi achiti Jesus cares. Oh yes, he cares. Zvingadai zviri worse than zvazviri. But we are here because you care.
pamwe takambosikidza kuda kuzviuraya isu. Dzatiremera dzapfuura simba redu. Tinotodawo kutoroorwa sevamwe vezera redu, asi tinongoona tarambwa. Tinotoshandawo sezvinoita vamwe, asi hazvisi kubatana. Chegumi tinotobvisa, maofaring tinotobvisa, asi kusaidi kwedu tinoona senge tiri kuminus. Tinozvibvunza mibvunzo iyi. Asi munamato wedu pamasikati ano ndeyekuti kana mimwe mibvunzo yedu yashaya mhinduro toda kunopindurwa taponeswa kudenga. Pamberi pechita pachapindurwa mibvunzo yaina Job, yedu ichapindurwawo. Pachapindurwa vana Stephen vakaurawa namatombo, yedu ichapindurwa. Toda kuindawo nenyaya dzedu dzekuti makatendera kuti tirambwe tichiri vadiki, dzekuti vamwe takangozvarwa tiine zvirwere. Tichaibvunza Mwari kuti why zvaizvezvi chimbotipai simba rokuita sewo. Tinoda kuponeswa, kwete nekuti tinogona, asi nokuda kwaJesu unotipa simba rokugona zvatisingagona. Batsirai sangano rose muriitire zvakanaka. Mwoyo yese iri kubleeda ngairapiwe nezita raJesu. Zvipatara zvese zvinoita maoperation hatisati tawana inogona kurapa mwoyo yakaputsika, inorapawo pachikomo cheKalvari. Muitire zvakanaka vana venyu, muvape simba nekuramba tichirangarira kuti your grace is sufficient for us. Your grace is sufficient for us. Your grace is sufficient for us. This is our humble prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Mwari angakumbura kudzidza kweshoko rake. Chaimbirwa chigara pasi vari kuno kumberi, we can join toenda kunoita special